Hello Nyasha. Good boy. Apa na utanga? Do baby na neza kam town. Ni military town ya we. Chuka wako ndi kwa mashuwe ni kato waka ponza. Oh, utaseka na lukuru wa lukuru wa tanzi echi. I said deep prison. I'm not going to be able to do it. I'm going to go to the house. Papurida, my military tiny ago. I don't know how many people are going to be able to do it. I don't know.
go tanda na kuti vasikana umare ndo vakuvada maure umare ndi akani yo sama akapera kudzara chama tazone ari ko gadzita pasana tora ako mina ne mwana akwenda kuchikoro grade 3 ane murumba ari kujeri ondaura ndakumuda manje ndi akani yo grade 4 saka naga ndozvikwana ndozvikwana. No, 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 ma on a ma baby. Ah, I don't know what I'm saying. I want to know. I want to know. Ina vasu ava pana munhu anga chizvo ndiri panapa. Munhu wese aziva kuti taina chinotora izvi zvino. Ndande. Yeah. Macondoms. Ndande. Now distribute am community yedu yembari. Hano tora ukanda mumwa. Aiwa. Maura vanhu zvide. Mbari mune mahure zvide. Ah zvide. Ona munhu asingade izvi. Ah ndikukutaurira. Senda uri ngozi. Asi kero. Ah vana basa nazvo. Kana kuti ari ndara. Une chara. Wewe ingozi havani. Ndi feka kana usina feka mari yako iyi. Ah ndi ingozi vanaro. Auto feka no bvarura. Muna neta ndi pei ndi. Ndi ndavo ingozi vane nhumbu dzenzi mu mabhawa. Mahure mu ingozi. Vese vane plegazi. Munhu ye suicide out. Ai zvikwa. Ava vano zvitsikisa ni mota. Mota eh. Vamina mu ingozi vese vane nhumbu. Da square da kupira majembure mari yavo pana. Aiwa ndikoma takaita outbet I know him. Ndogara nae mwana wangu handiti. Ndinotora. Square da wada square da chijika outbet pana. Aiwa kuudya kuti ita sei. Nai. Unora mumuchi. Kuti fakeni. Mabichi. Okay. Hanzi chazi mabichi. Chemene musana ari wana wangu ka. Aiwa iwo wangu adzoka wangu achida kuheta akawadzoka achiti tanzi tipiwe 100 dollars. Iwo asina kunzi piwa jeb. Naika ndandiri kusikana mutsuku unge kunge zvakaitwa unoti nesha sadzere dhora iwo havatori na dhora tadzodhila nemagenga maribobo mari irimo mumwe mari yavo yapera kungoma bati ukaonawa kujamba ukaonawa kunyimwa dhora iyaiya iri musikana something is wrong mari yavo yapera kungoma nemafanda vari kungoma yapera kungoma mafanda acho vambotengerwa piwa Ipapa na apa? Naka gara ni mana wagi kuchengwa. Kaya rara kuma 78. Asi mewa isi kwa nukuru mseko kwa rara. Ya ndo zwa hano zwa mchene mwaza. Zara rara kanti puli. Ayatro. Mwaru kuchika fishi ya ke dola wa. Kwa hiruto shayi kwa nama beba kachu. Asi gawa kwa. Yuna tesa miri miri. Asi gawa kwa sama samtese. Gava ndo vanhu vakabude pamba vasina kugezewa.
Pombi, ndio the best.
Ibo.